naGenius. Genius aishandisa mushonga, unzwa waiti wakaenda kubva kwaGenius. And apa I'm talking from having been fortunate enough to do work for people who are very associated with Genius. Ana, I want you to Google Tonderai Sakupwanya. I want you to Google Jose Maka. Genius akaenda kun'anga. When Genius came out initially, aiita zvegas nefuel, same same zvaita neboys ana Mhaka, boys detoners. If you've ever heard the term rekuti boys detoners, ndo crew racho iroro. Genius then got tempted, ndobva varomba. Takuda kutaura sezvazviri today, we can make this the topic of the day. Genius akaromba, ungunzwa. Genius's mother vanogara kuDomboshava, less than 3 kilometers from his house, in abject poverty. And when I mean abject poverty, it's abject poverty. I'll ask a guy to take a picture yepamba panobuda amai vaGenius. Mushonga waGenius wanga usingade zvinhu zviri very simple. Yanga isingade tsvina and yanga isingade vakadzi. Ndo pamba nemishonga yaGenius ipapo. When you went into Genius's house, everything is white. Mishonga, simba, mishonga. And I'm telling you from the horse's mouth, because I've been in those circles, I've seen those things. When people around him are telling you, whatever you do, make sure you have no money that filters into Genius's circles. His own friends, Baba, don't spend money. Mubawa ma Genius. Ask anyone anoziva Dream, bhawa rinonzi Dreams muHarare, they'll tell you about it. Tinozviziva kuti nyika yese muri kushokeka nerufu rwaGenius. Yes, mungashokeke, mungarwadziwe, mungadii, asi isu semhuri, Ginimbi kufa kwake hakutishamisi, hakutirwadze, nekuti inonzi ndomene haichemedze. Ndomene haichemedze. Munhu akaita zvinhu zvake achiziva zvaakabata, anozviziva zvamuurayisa, anozviziva nguva yake yekufa anga achiiziva. Zvingatoshamisa imimi, asi isusu veukama tiri kuzviziva nezvizvi zvaakabata. So tinorwadziwa, asi chatinogona kuita hapana. Changosara kumutora kunomuisa kunzvimbo yake yezororo. Ndinoti Genius Kadungura, hanzvadzi yangu, famba zvakanaka. Ginimbi ini vakanga vari brother vangu. Munogona kushamisika nekufa kwaGinimbi. Ini ndoitwa Timothy Kadungure. Kufa kwaGinimbi, isu hama dzake, zviri kutirwadza, but hazvizonyanyotirwadza svika papoint. Tinongokwanisa kuenda tongonomuviga, zvopera, nekuti why? Tinoziva zvakawanda about Ginimbi, what what what, bla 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 bla. Saka no, zvawanika zvinorwadza, atisiya. It's really, Ginimbi afa, ationeka, atisiya. Chasara kuti tiende tingonomuvigawo. Ende paakataura kuti ada kuvigirwa, tinopaziva zvese nezvese zvaanazvo. Tiri kuziva kuti zvichafamba sei, zvichaita sei, nekuti zvinhu zvatanga tinazvo, zvinhu zvaakataura pasina kana 2 weeks back, because iye aizviziva kuti nguva yekufa yakukwana. Ginimbi. And havazi vega ana Genius, vakawanda. You're going to see all those all white parties that they throw. Those are spiritual, shamwari. It nothing to do with money. Zvine mishonga mukati zviya, imhiko dzinenge dzakaitwa. Those are called pacts to the devil, baba. That's a spiritual underworld, is very there, very much there. And if you're not careful, when you get greedy, you delve into those circles and ndo maresults acho ya. MaZimbabwean, mafans aGinimbi, makadii, makadii? Aiwa, tisu tiripo paground, tisu tiripo paground. Vanhu vari kunetsana zvakaipa Domboshava nenyaya yehembe dzaGinimbi nezvishandwa zvaGinimbi. So panotaurwa kuti imba inga ingopiswa. So vana tete nanasekuru vakagara mudare because vada kuti imba ingopiswa, because nyaya dzekutaurwa dziya dziya dzezvikwambo ndedzechokwadi. So vada kupisa, but pashaya munhu wacho ane zvivindi zvekuti imba ipiswe, because achapisa nezvimwe zvinhu zvakawanda mukati imomo. So ida kungopiswa nemota dzangoiswa magas, zvopiswa zvese, rongoita dongo. Pakaipa, vana veZimbabwe, pakaipa, mhuri yeZimbabwe. Tarasikirwa nei isu vamwe vese chavanotudza tarasikirwa nei? Ndokushamisira kwenyu kana wakanochoboresa upenyu hwako futi neuri kutevera. Yewe, kana wakanochoboresa upenyu futi uri kutevera, itokonfesa izvozvo uchiri papa kuti haa, vakomana yatakabata yainotipedza, kuti vanofanira kuiswa pahiro. Anoiswa pahiro seka kuti akaitei? Vana vari kutambura paMount Hampden apa, muchishamisira nemari, musingagoni kana kubetsera vanhu. Mwari unotora vanhu nenzira idzodzo. Ungati kwaGod will be with him, afira kuchechi. Uyewe, iyo mari yamunayo yamusingakori makaita sepo? Isu takazadza mabhurugu kuti shutu nokukora. Imi mune mari, matama akawira kuti kwawarwadziwa warwadziwa, mamuchikireta chichi uchisviba kudero. Ndiwe umwe iwe mai manje nemaroise ndiroise inyani ufile unyile phansi kumanzi, sizomgebhela phansi kumanzi. Ofile unyile phansi kumanzi, sizomgebhela phansi kumanzi. Kana zvamakabata imi vakomana, muchifamba muchibata-bata, muchitoshaira, muchishamisira, muchiti so I'm so grieved. Wakamuhwa achitotaura nezuro kuti this is Ginimbi, we are going down, we are going down to the party, we are going down, we are going down to the party, we are going down. Aitoziva kuti is going down.